ndakarova murai chibhakera musadaro baka 3 AM kuti ma passport ama kuti azi passport inotore 7 days yabuda 7 days passport waimuka 3 AM ndichidovhure dho kudai so pakuone muroyo akabati dho zvizvisa abo ndikamuti chibhakera panhengo tibhagu wakakaise gokora gokora akata obudimo obudimo anga achima physical wishes chaiwo iwo kare ma passport anga sata kubuda zve 7 days harichanakidzi kushandisa bai harichanakidzi ba passport kwachidono ndiyo ndiyo 2 months yatozara yatozara dzekare waidhindise mapeji ako mairi zvatokwana zvavharano ndakaita uishandisire svoto kumana ndasvika pepe ndakabuda 3 AM ndichisvika paraini remapassport ndichibata namba 450 ukazoramba uripo here taure zvakazoitika mandimbosei wakaramba uripo here unoone manyoka unoone mudumbu ndati izwa unoone mudumbu usarika pakachena apo baba vamwe vanoiti corruption ini ndinoiti connection ndakarumba rumba ndikapinda ndakapinda corruption yako ya connection kuchechi vanoiti grace It's grace. Ngoti ukasvika zvakaine raini ukapinde mberi. Zvinozi by the grace of God ndakatungamirwa. Papa na brother yaku present worship. Ndwariyo. Kobva ndapura ndapinda mbanzapa. Ndakapedze gore kuti ibude. Hezvo ndakazotopinde ma necessary office. Ndozviziya zve iwo unongo wakuti kwese. Kwese kunakwa kusenza. Ndikati ndiratidze mukuru wepano ndakaita regweru. Pindikiti. Nani bogotse saidi? Yangu kuti yo ndiri kutsire mudumbu. Ndiri kuti chigu. Ndiri kutsire mudumbu badzi. Zvino ndakaita zvinoti vagaro ika uri pano. Ozviziya. Iwe ruka. Nyama zvewo. Iri ndruzi mari neta. Kare kedu mai aitoti kana vanonoko biko dai musasarya. Musasarya. Muro yechibata ngeni. Iwe uri kubata ngeni. Apa unonga asika. Unondo nyama yako ndopera. Ya zvirikuita. Akomana. Asikana. Unoona kuti usapisa baruka. Handipisi. Eh, handipisa. Ndari one side yakanaka izvo shatama. Hey boy, nyama yangu